Zvanza zvangu kamhuri yeZimbabwe ndokumhoresai nemitupo yenyu yese. Aiwa kazuwai ndinovimba tiri kukwanai muri vatano. Vazhinji vanoti sei uchiti mhuri yeZimbabwe? Isi tiri kukubatai tiri kuMozambique, kunove kuMozambique vanonzwa shona. Aiwa regedzai nditi kazuwai veruzhinji woye. Ndinokumhoresai nemitupo yenyu yese. Nhasi uno muenzi atinaye haasi mutsva, makambomuona ndisekuru Matuzvi. Hongu hamuna kutadza kunzwa ndiroro zita ravo, sekuru Matuzvi. Asi tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi, kana muine vanyarikani, aiwa ndoda kuti muunge musina kugara pamwe chete, muone muri munzvimbo dzakasiyana, nekuti mamwe emazwi anogona kuzobuda muchirongwa anenge asingazowirirane kana makagara pamwe chete nevanyarikani. Sekuru ava takavaburitsa makore 4-5 adarika. Mukangoenda paDrumas Media monyora kuti sekuru Matuzvi, zvinobva zvabuda moona chirongwa ichocho. Asi nhasi uno kune vasina kukwanisa kuona sekuru, tichangokupaiwo zvimwe, asi hatisi kuzoita kuti chirongwa chedu chikure nekuti munochiziva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokumbirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi uno tiri munzvimbo yeBanket, ndo kuna sekuru Matuzvi, asi vakabva nemudande umo. Regai vazvitaurire zvizere ivo vega. Ini ndo sekuru Matuzvi, ndinobva kudande kuChitsungu Mission uko kuzasi, ndo kwandakazvarwa. Basa rangu ndirokurapa chete kubva 1970 kusvika nhasi, ndoita basa rokurapa. Ndinorapa zvirwere zvekuzvimba matumbo, makumbo, zvese vanenge vachinzwa pfari kuti vanofa vachimuka, umuka ofa, umuka ofa, ndinorapa. Vakadzi vanenzi vakaiswa kudenga, kuma-MP, kumwedzi kusingapere, ibasa rangu rokurapa ivoko. Nyengera musha onzi anopenga uyo, anopenga uyo, anopenga, uyai naye, ndinoda anopenga wacho ndimushande, ini ndimurapi. Tumwe tuhwere twese tunonzi kana runyoka kana chii zvako, musha kwedu nyoka ndokumusha kwandobvaka, ndokunogadzirwa runyoka racho. Inini ndiri pano pakurapa zvinyoka zvacho izvozvo. Ndatizwa nomukadzi mumba wadi izvoka, tinodzorera mukadzi pfungwa dzake kuti dzive pfungwa dzakanaka dzokudzorera pamuromo wake. Ini ndafirwa nemwana, mwana wangu haana kufa zvakanaka, sarukano yekumwana kufa kwaita angomuka akafa, kana kuti warohwa nechivanda. Tinodzorera chivanda ichocho kwachakabva, iko kwachakatumwa, todzorera chivanda ichocho, tinorohwa mhuri yekumusha kwake. Hatiite zvouroyi pano, asi tinodzorera zvinoitwa nevaroi. Aha, pamataura nhau yepfari, pane mumwe muzukuru atakaburitsa ndofunga zvizuva zvinokwana kuita 5 zvadarika, ari kunzvimbo yeRushinga. Iyeyo mukomana akanga aenda kuRwizi muKaradzi kunotsvaga goridhe, akabva adonha kudaro, hanunzi akazotanga kungodonha, asi paakadonha akabva atsva ruoko rwake rwaparara. Asi mubvunzo wavainawo ndewekuti ipfari here, nekuti anonzi kana adonha ane chimwe chirudzi chaanotanga kutaura chisinganzwisisike. Hapana anochinzwa chirudzi ichocho. Chii chingave chiri kuitika kumwana uyu? Hapo uyo anenge akarohwa nezvimwe zvinhu zvinenge zvamurohwa.
zvamurova zvinhu izvozvo zoti ipfari dzinofanana nebuka. Buka uno anopfuruma achibudisa furu kumuromo totisi buka. Wofari anoti akarara anotsunya mazino achitsenga mazino yake zvekuti kana mukasabata zvakanyanya chirimi chake chinogona kuchika ipfari idzodzo. Asi kana dzatsva dzinenge dzakuda, kana dziri pfari kana dzatsva dzinenge dzakuda kutoshinga. Ngozimu kana dzatsva kudaro so dzinorapa, inoshupa kurapika kwacho kana dziri pfari. Asi kana isiri pfari, kana akatotsva isiri pfari, zviri zvivanda zvibuka izvi tozvizvapura izvi. Asi ukaona zvaramba kupora kuti aramba achiwa chete, ipfari dzakatsva. Totora paakatotsvira pacho rota racho iroro raakatsvira, paakatsvira zvimwe ringachida rota racho risangasana nemushonga tomupaura. Aha, saka nyangwe zvazvo iroro rakaraswa, asi pazvakaitikira akatsvira pacho ndopamune makuda kuda ivhu racho iroro paakatsvira pacho. Totora ivhu iroro nemushonga tomupa iroro. Anotora ivhu here kana kuti dota racho pakanga pane choto chacho, ipapo paakawira achitsva ndopatodaita. Aha. Ko iye vakadzi vanenge vatiza musha kana varume vanenge vatiza musha, zvingatori nguva yakadii kuti munhu iye anga achidzoka? Aiwa, zvokuti toti isisi munhu anotora sondo achidzoka isitapisa mushonga nhasi inemedza. Mushonga unofamba sekufamba kunoita foni. Zvamunoita foni serofoni yenyu kuti munopisira mushonga nhasi, iye anoufema futi nhasi. Mangwana andowane pfungwa dzimwe, achimuka mangwana andowane pfungwa dzimwe. Noti nguva yaunenge uchipisa mushonga iyoyo ndiyo nguva yanosvika mushonga wacho ikoko kwaari. Kwete kuti mushonga unozosvika 2 days 3 days, haya unenge waenda kupi, unenge wamira kupi. Ini pandinoisa mushonga wangu pamabvunzi apa ndichitaurira apa pamushonga unenge uchitenda simukuenda kwaikuita inenge ichitoenda kwaari kunopinda mukati mechifuva chake. Nguva iyo anofanira kutochinja, kwete mangwana asi papa. Aha, muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe. Zuva ranhasi tina Sekuru Matuzvi. Chirongwa chedu chezuva ranhasi hatisedu kuzonyanya kuchirebesa kune vanoda kunyanyonzwa nezvaSekuru Matuzvi. Takachiburitsa 4 years ago chakanzi Bhangeti Sekuru Matuzvi. Mukangotaipa kuti Drumas Media Sekuru Matuzvi, chirongwa ichocho chinobva chauya, mobva manyasoona zvese zvatakakurukura navo. Ko kune vari kure munhu aine dambudziko anofanirwa kutotanga auya here kana kuti imimi munokwanisa kubatsirawo zvakare panhare? Hai, iye kana ari kure zvokuti ndobatsira manhare ngemupostori aiti, kana ari kure sevandinawo Tomasa ndo vandinokwanisa kupa miti yangu. Ndapa miti yangu iwona iye vanobatsana pamwe chete vosenderana miti. Kuti ndoita zvokutumira semashoko andinotumira panhare zvinenge zvichida kuti iye wavari kunesana naye ndianiko, mutupo wake nedzinza racho. Wotaura zvese, kana ataura zvese wotanga kuno kupisirira zvakare pamabvunzi. Ndichitaura zita reuyo munhu wacho iyeyo, ndichitaura kuti ningi iwe wakaitira ningi zvakati, ningi iwe udiwa kuti uende kumusha kwaningi unoita zvakati, kumusha kwaningi unoita zvakati. Imamai makatiza murume wenyu nechifambi, mukasiya murume achitambudzika. Iwe Elizabeth kana kuti ndiwe Koni, ndakuti uchidzokera kumurume kana kuti iwe Elizabeth ita zvakati kwauri ikoko. Izvo tinenge takupa mhepo, zvedza toti mhepo, tinenge takutomupa mhepo yekuti aite chimwe chinhu kana kuita chimwe chinhu. Imhepo dzatinenge takumutumira idzi. Ko vaya vanoda kuti vanhu vapinde mudzitsaona, vaite dzitsaona vafe, vaya vanoda kuvauraya nemishonga, izvozvo munogadzirisa? Tinodzorera munhu anenge ada kuti mumwe munhu aite tsaona kuti accident panzira kana kuti aroerana nemota kana aite ponde chimwe chinhu. Izvo zvese kwedu kudzivirira kuti sabate pamunhu asaite tsaona iyo, asapinde mutsaona idzodzo, asi kuti timupe mushonga inini kuti iye anopinza mabi ake mutsaona tomuhurumende haubvumiriri. Asi munozvigona here? Mushonga inenge iripo asi mutemo hurumende haubvumiriri.
kuti ungochikwadza munhu hazvibvumire hazvina kunaka. kuzinata kwedu chaiko chaiko vanotudza musangano zinata kuti musapi vanhu uroyi. Saka uyo uroyi wacho unenge uriko asi hatikupei. Nekuti zvakashata. Hatikupei, hazvibvumire. Saka muzukuru akauya kwamuri achiti sekuru ndoda kuroya inini. Izvo ndomuudza kuti basa rangu pandorapa. Zvokuroya handipe uroyi asi ndinorapa. Ndorapa, enda kuvanhu uzvigure. Nevai vandakambokudzai kuti endai kune n'anga inonzi Kambona iyo. Asi yakazofa. Yakazofa n'anga iyoya. Yandakambokutaura yanzi Kambona. Yakafa. Imwe futi muchemberi waigara apa wainzi andi Chiguwa wakafa. Kuno n'anga dzese dzizhinji dzakafa kudasara ndini. Bangeti makafa dzina kuno kukafa futi dzina. Ndasara ndini kuno. Nokuti handikupei mushonga wokuroya ndosunungura vanoroyiwa. Vanoroyiwa wacho ndovandosunungura. Ko pane mumwe hama yangu yakati izvoni akaroorana nemukadzi wake zvakanaka-naka. Hapano vagara 4-5 years vari vese. Pane zvavasisiri kuwirirana. Mukadzi akutonorara kuimba yake. Saka ipapo manje zvabva zvamuvhiringidza kuti ko inini mukadzi wangu ndinomuda. Mukadzi wangu ndinomuda. Saka ndodini akugara mune imwe imba kwakutoparira kwemusha wangu ndozvifambisa sei? Munokwanisa kubatsira here izvozvo sekuru? Anodzoka mukadzi iyeyo anodzoka. Iye anenge achinyingedziwa nekudiwa nevamwe uko achimuda vamwe. Nokuti vanhu vane mari vakawanda. Anenge achinyengedziwa nevamwe. Asi ini ndinomuita kuti mukadzi iyeyo aite munyama wekuti havhevwe kwose kwaanenge aenda havhevwe. Kusvika afunga ini murume wake. Haatombofimbwa nomumwe murume kana kumiswa kana kudii. Izvo ndozviita izvo. Ndozviita izvo kuti mukadzi uyo ndinomupa munyama wekuti haasombofimbwa kana kumiswa. Anosemesa. Akaona anoona sendove. Kutariswa so anoona sendove sedusi chari. Izvo ndozviita vazhinji vazita renyu. Vazhinji vari mutaundi imo vandotozwa nyaya izvozvi vamukatarisa nhasi vane mawhatsapp sokutora kwamuri kuita. Vane mawhatsapp vanotozva kuti ndamatusha. Vazhinji vari mutaundi. Tiri ipapo zvakare pane mumwe muzukuruwo zvakare ari kuti aita dambudziko guru muzukurukadzi. Ari kuti izvoni pari zvino ane makore 24 zvichiratidza kuti achiri mudiki. Asi ari kutaura kuti pa24 years ndine vana vangu 3 asi ndarara nevarume vanopfuura kuma100. Kuroorwa ndinoroorwa asi ndikangoenda pamusha iwoyo handigare. Ndinotongopatika ndakudanana kana bamunini kana naatezvara kana nani wemhuri iyoyo. Ndinenge ndisingadi asi ndirongoona zvaakuitika. Chingave chii chiri kuitika kumuzukuru? Zvakanaka. Wakadaro ndine muda. Dhimoni rake rakamupotera rakwana gogo vakana mbuya vake vakafa nechingura. Inini ndinomukuda iyeyo ndomutora ndamuisa mukati medziva. Ndamuisa mukati medziva ndomushambidza. Ndamushambidza ndimubvisa zvese zvinomupa kuda kumukira varumezvi. Zvokudaida varumezvi. Ndozvibvisa zvese ogara pachena. Ndiye here anenge achidaida kana kuti varume ndo vanenge vachimuda? Iye anozvichechedzera kuti varume varambe vachimutera. Iye akaita munhu kwayo varume havazodamba vachimutera. Iye anozvichechedzera iyeyo. Kuzvichechedzera kwacho ndokunopa kuti varume vamutere. Muchi dzine rumaka hadzisvikiwe nemunhu kana dzinomuchi. Asi kana dzakapfa munhu anomora. Wainzwa akatumira anotora uchi. Handiwazviona. Asi ari kutaura kuti ine handitozvidi zvinongopatika zvaitika. Ndochidhimoni chandiri kunoda kupisa icho. Ndikamunika mumvura faizoita mapostori zveJordani. Ndikamunika mumvura anobuda muwapekenika asina shaviro. Raenda. Akutomirira kuda murume ogara naye zvachose. Nokuti kujaira kwavo ndi 100 varume, kujaira kwake wajaira kubata svondo dzakawanda. Svondo imwe chete haatombonzi.
ada rudzi nerudzi itowasini yakukura iyoyo asi ida kubviswa chihure ichi chiri paari chihure chiti chikuramba achingoda kukwira hazvina kunaka zvinobvisika izvo vashe tine vakadzi vakawanda dziri fambire zvino so dzagara mudzimba muchaziva kuti anga rifambire munhu kwai dzagara mudzimba muchaziva kuti anga ririfambira aifamba ranga riri jogi remakoko here zvinogara zvakanaka kutowa musha unotochisa chishave chakapotera munhu tozoya panhau yemumba imomo matiri kutaura nezvazvo varume vakawanda vari kutibata vachiti hapana here sekuru vanokwanisa kutibatsira madzimai edu dzahanzvadzi dzedu havana kana shungu nebonde dzimwe nguva ka1 ka2 pasvondo bonde haachatoride mukadzi murume musana wakaderera shondo haisi kushanda nemazvo nokuti shondo inoda kuti ikaguma magaro emukadzi kaitanga kusimuka zvino kana ichiti ikaguma magaro emukadzi yoyorara pasi yedororoka ngochimunamwari chechigure unokwira sei inoda ikaguma chere kana miri wake uchinaka kana akabata mukadzi runorukana kudai so musoro wake zopfungwa dzake brain yake inotanga kusimudza mushini chinenga chakadaro pfungwa dzake brain yake chaicha haisi kushanda zvakakwana nokuti simba redu rinobvira kumusoro ko tinombonzwa zvakare kuti kune vanenge vaine masari anogona kudaro murume manga zvizvo ndo zvandiri kutaura panapa kuti zvandione izvo zvimasari zvokuti wakaita pane masari kamuchiti masari ari maresi chiri chirwere zvinobuda zvakaita so kunge tobende so takati pfarara chechirwere koita sari rinenge riri muchetakata bundo kudai so reta mvere inoti ukutsvira uku murume nogara pakati iroro isari inobviswa koita mukadzi iroro sari rinogona kugara mukati noukadzi wake rinobviswa nomushonga koita rimwe rinogara futi ukati ukadzi uku china rinogara pakati futi rinobviswa ko saka tinozoziva sei manje kuti chakuita kuti baba vavate isari kana kuti ipfungwa dzako aiwa mukadzi ane sari haauraye shondo asi kuti anorwadzika nguva yamunosangana nomukadzi anorwadzika nokuti ibundu rinenge riri mukati meura wake asi kana achirarisa murume kuti isaite simba tinoti ane mvura inobuda iye inoyamuwa nemurume kana yayamuwa nemurume inouraya tsinga dzemavharo emurume inokwanisa kunodropa power yemurume iye nokuti mvura dzakafanana nemungu wanyenga mukadzi ari kuma MP ari kumapiroti anogona kuzvimisa mavharo ndezvakafanana nokuti zvimvura zvake izvozvo zvinouraya mabhatiri hakuna chaji zvino mukadzi akasimba kanaka anogwara rakanaka ukamubata unogona kudzokera 2 3 uchingobvisa rivhu yasimuka mukadzi akachena mukati mechibereko izvozvo zvimvura zvacho andikutaura ndo zvinouraya mabhatiri edu isoro ko tochienda pane imwe nhau zvakare yekuti saka zvinorapika here kumunhurume anenge aurawa mabhatiri kudaro ndo basa randakagarira pano avanengasha izvozvo ndo zvandakagara ini ndiri munhu kwezve ndine vakadzi vashanu ukandoona zvandiri pano nomukadzi auya apa tinaezera here sei ndiri kurarama zvinotorapika mushonga wacho urimo umwe wacho unotora unodya unodya iyewo wauya nhasi asi mushonga iyi unodya uri munhu wechirume ko munhu wechirume ungangogara here munhu wechirume anofanira kudya mushonga midzi inoda kudyiwa kwezvo zvakaita sana kensa nana BP aiwa kensa yamuri kutaura yakawanda iri pakawanda kune kensa yezamu riri kutanga kudai kuita bundo kana rona iyo ndo zvambura
Kuita kenza yemukati mechibereko. Kenza yemukati mechibereko kunetsa kwainenge yakuita nokuti haachakwanisa kupfeka mushonga. Akapfeka mushonga paronda ronenga otoda mushonga wokumwa kuti zviome mukati. Asi zvekunze zvikenza zvekunze dzese dzaiwa kuzorapa mushonga ipapo nhasi yacho noshera raoma. Noshera raoma zamwiro. Ingatonetsa ndiyo andakutaurei mdu. Because inenge iri mukati mechibereko. Munenge mune maronda. Zviri maronda iwayo kuti wapiwa mushonga kuti aje mushonga wewe kusvika maronda yaoma ndo panotora nguva. Asi norapika. Saka tingati ndudzi dzese dzekensa munodzikwanisa here. Ndinototadza kensa kana kuti yagarisa yakutobudisa huwa. Ronda acho mukati maronda acho anyanya. Aiwa izvo tinozvikwanisa kuzvikora. Asi uchitanga hakuso ndobvisa. Ndobvisa. Unotori urimo wakanyorwa kudaro kuti kensa. Kana dzimwe kensa dzamunotora nefoja. Muchiputa foja. Foja munoputa iyo mudzanga iyo inokonzeresa futi kensa. Kubva pano pamwe kusvika mukati. Notaka kutsva. Norapika futi. Mushonga yatinoshandisa akasika mushonga. Une simba. Imwe yacho yandiri kutaya ndarapa nhasi vabuda nhasi vanga vakazvimba matumbu ava vakanyenga vakazorunyoka. Kwavaenda vari kuenda vachitaura kuti aiwa wandarapa nhasi mumwe wacho anobva kuverebheti, mumwe anobva musatori mai, mumwe mukadzi mumwe murume. Zvokuti dai ari zuro makauya maitovaona vari pano matovatora ma40 nakani. Zvino munyama wandaita kuti mazouya vanhu vangu ndaburisa nhasi. Ndainaye zuva nyika ino yeZimbabwe inoziva. Vanhu vandashandira Bulawayo Harare kuHarare kwandakwana chitunhu zamese munhu vandashandira vawanda vakangoti matuzvi vamwe akashaya maadhirisi asina asi ndimi muchaburisa. Vamwe vari kuti ndakafa handina kufa ini. Handifi handina kuroya. Nangazibiyango dzakafa kuitira vatanga kukuona nhasi zita rekuti matuzvi rakauya sei? Zita rekuti matuzvi izita rokurapa romudzimu. Svikiro handinaro ndononzi matuzvi. Inini zita rangu rinonzi Misheki Robson. Ndo zita rangu. Iri rokuti matuzvi svikiro kurapa pachikwangwani pakanyorwa kuti chakazama. Chiremba chakazama. Ndo chikwangwani chamaona kunzira uko. Pakanzi M chakazama. M ndi Misheki. Ameno tingati tasvika kwakapera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndezvipi zvamungade kusira mashoko amungade mairi matatu kusira kuvazukuru? Aiwa ndinoti inini kuvazukuru vavo vanokufungidzira kuti ndakafa matuzvi aiwa ndichiripo. Dzimwe nhambo zvinokunetsai idzi uyai ndikubatsirei. Regai kupedza nguva yenyu muchinonyeperwa kwamunoti kwamadzibaba enyu ikoko. Zvimwe zviwera ikoko hazvikone asi zvimwe zvinorapika. Asi ndichiripo uyai ndikubatsirei pane chinonetsa. Ndini matuzvi wacho kunya kusutura. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nasekuru Matuzvi. Ndinovimba kune vachada kubatsirwa nasekuru ava aiwaka muchange muchivashanyira nzvimbo yavo. Uyezve ndingade kukuzivisai kuti chaita kuti tivadzose pachirongwa ndechekuti vamwe manga musati mava part of the Drumas Media family, asi sekuru ava mabatsiro avakaita vamwe ndo aita kuti titi aiwaka tinoda kuvadzosa pachirongwa kuitira kuti muzive kuti kune munhu anobatsira izvi. Uyezve vamwe vanga vakufambisa mashoko ekuti sekuru Matuzvi vakafa. Aiwa vapenyu mavaona mega mazvionera mazvinzwira
zvavanga vachitaura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Zuva ranhasi tinoti aiwa tatenda taonana. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.